vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazi Facebook Secrets and Confessions, tichingoti maswera sei maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe maconfessions. Regedzei tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Confession yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, makadii mukomanashi, ndaita dambudziko rekurwara njere pese panovhuvhuta mhepo mushure mekunge ndaenda kunorumba. Ini ndiri murume ane mhuri, ndakati zvinhu zvaoma mainge muri munguva yeCOVID-19. Panguva yacho iyoyo ndainge ndiri kusouth Africa. Ndakabva ndazofunga kudzokera kumusha. Inini ndinobva pa10 miles kuhwedza. Ndasvika pamusha painge paine mhuri yangu. Life was not good at all, nekuti ndakauya kumusha kwacho ndisina kana chinhu. Zvadaro mukomanashi, ndakapindwa nepfungwa dzekutora mushonga. Mushonga waingondipa mari ini ndigere zvangu. Ndakaenda kun'anga. N'anga iyi yainge ichinzi yainge iine mbiri. Ndokubva ndamuudza kuti ndinoda chikwambu chinopota chichiba mari chichindipa. Ndakanzi ndinge ndichibvisa mari, mari iyo inokwana kuita 5 US. Ndokubva ndapiwa nyoka yaizorutsa ropa each and every day. Asi mari iyi yaizoshanda mushure mekunge ndaisa crate remazai pamusoro payo kuti nyoka idye. Ndaifanira kuzviita every day mukadzi asingazvizivi. Ndaizofanira kuzodzokera ne10,000 kun'anga yekutenda. Shua, nyoka ndakapiwa yainge ichirara ichiba mari mudzimba uye zvekare nemumashopu akatikomberedza. Mhiko dzose ndainge ndichidziita. Mari yaidiwa nen'anga iyi yekutenda ndakaendesa. Dambudziko rangu rakatanga last year. Zvinonzi kana kukangoita mhepo ndinotanga kurasika njere. Inini ndinozotopatika. Ndasungwa nechain. Kwandakafamba ndiri kunzi mushonga wandakabata ndiwo uri kukonzeresa apa. N'anga yakandipa yakafa, ndapererwa. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, makadii zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. So ini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 42 years ekuberekwa. Ndine munin'ina wangu uyo ane makore 36. Saka munin'ina wangu uyo mukoma naiyewo ari munomo mujoni, but nyaya yaakandiudza iconfessed to me kwandiri inini nemurume wangu. So vaigara vachingotaura iye nabankuru vake. Saka aingoti akataura navo, then murume aibva azouya kwandiri achiti mainini vanoratidza kuti vane nyaya yavari kuda kundiudza iri kuvashungurudza. So handizivi kuti ndingaita sei kuti mainini ava vakwanise kundiudza zvose izvo zvavari kuti zviri kuvashungurudza mupfungwa. So mukoma, ndakabva ndazomudana munin'ina wangu uyu. Ndakati ndamudana, then tikabva tazotaurirana paya. So mushure mekunge tataurirana, munin'ina ndokubva azotanga kuchema. Mukoma akachema for a very long time achiti sisi handizivi kuti ndoita sei. Saka akabva azondiudza kuti aiva noumwe mukomana uyo waakambogara naye, ende mazuva awo aakauya kunoku South Africa ndini ndakatanga ndichagara naye. Ndokubva azongotiza akabva aenda akabva atanga kugara kune rimwe location. Saka bamunini ava vakabva vazomutsvakira munin'ina wangu basa, zviya zvekuti vange vachizoshanda vari pamwe chete vachiitira kuti vange vachizobatsirana mukuraramisana uko kwavainge vachiita. So bamunini ava vainge vasingazivi kuti munin'ina wangu ainge ava kutanga kudanana nabos. Iniwo ndakatomuudza ndikabva ndati mainini izvi zvamuri kuita izvi dai masiyana nazvo, but iye munin'ina wangu akazongoramba achingodanana nabos wemurume uya waainge achigara naye. Zvadaro bamunini ava vakazongotanga kurwara. Vakarwara zvainge zviri very serious. So mukoma, mushure mekunge varwara kudaro vakabva vazoendeswa kumusha. So vachinosvika kumusha kuya
vakabva vazonzi vainge vashayika. Then iye munin'ina akabva azokonfesa kwandiri achiti anzi zvakaitika ndezvekuti akaenda kune vamwe madzimai. Mushure mekunge aenda kuna madzimai vaivaya, akabva azonzi aifanira kuti ange achitenga mabhanana matatu. Saka iye akati anzi ndakangofungidzira kuti mabhanana awa matatu andainge ndanzi ndinge ndichitenga wainge uri munamato, wainge uri normal. Madzimai vaya hanzi vakabva vachizonyika mabhanana aya aya mumvura, then ndokubva vachizomupa kuti ange achizoenda obva azonopa uyu murume waainge achigara naye. Iye achitaura munina wangu anoti akabva angoita saizvozvo, but hanzi vakabva vamukomekedza kunyangwe paWhatsApp. Hanzi vakamukomekedza hanzi vakati kunyangwe zvikanzi zvaita sei mabhanana iwawo ainge asingafaniri kuti ange achizomadya, otherwise munamato wacho waisazoshanda. Saka iye anongoti akabva angoisa mabhanana aya pachena sezvo murume wacho hanzi ainge achifarira kudya mabhanana. Saka murume hanzi paakangoona mabhanana ndokubva atotora mabhanana aya. Kubva ipapo hanzi akabva angotanga kungocomplain achiti mudumbu mangu ndirikunzwa sekunge ndirikuchekewa chekewa mumatumbu mangu umu. Then ndipo pavakazoendeswa kumusha bamunini vanyanyisa kurwara. Zvadaro munin'ina wangu akabva azotombogara nemurume uya uya uyo ainge ari boss wabamunini. Vakagarisana kuzonosvika zvichizobuda pachena kuti boss vacho even though vainge vachinyepa kuti vainge vakarambana nemudzimai kwavo, but vainge vasina kurambana. Mudzimai uya akazoti adzoka kunoku kuSouth Africa, then munin'ina wangu iye anoti akabva azoramba kuti ange achizoiswa pabarika ndokubva vazorambana paya. Munin'ina wangu pari zvino ari kushanda zvake kuStay In. Saka ndiyo confession iyo yandakapiwa nemunin'ina wangu iye achiti ndiye akaurayisa murume uyo waainge achigara naye. So mukomanashi akati adaro akabva azoti hanzi anotopota achivaona bamunini ava. Saka isusu kulocation kwatinogara like kana tichienda kubasa tinotokrosa imwe njanji. Iye anoti anogara achitovaona bamunini ava, hanzi anoti kana ava kubva kubasa paya even though atori nevamwe vanhu avo vaanenge achifamba navo, hanzi iye anotomuona uyu murume waaimbogara naye, hanzi anenge akatogara munjanji paya. Saka anozoti kana ava kuda kunosvika padhuze neapo panenge pakagara bamunini vaya, hanzi vanobva vatongonyangarika. Sometimes hanzi anoti husiku paya kana akangorara ari ega. Saka zvinhu zvaitogara zvichitongotinetsa kuti why is it amainini ivo vachingoti nhasi vane uyu nhasi vane uyo. Saka vachichema kudaro vakabva vati chikonzero chinokonzeresa kuti ndigare ndingori kumasleepovers kana kutoprefera kuti munhu ange achizoya kumba kwangu, it is because ndinotya kuti ndinge ndichirara ndiri ndega. Hanzi kana ndikarara ndiri ndega hanzi ndinotomuona murume uya uya hanzi anotoya kwandiri obva azoita husiku hwose achisika bonde neni. Saka ivo vanototi hanzi vatova nedambudziko rekuti kana vakangorarwa nacho chipoko chabamunini hanzi vanobva vatomboita STI. Asi chinovanetsa ndechekuti hanzi STIE vanozoti kana vakanorara nemamwe maboyfriends avo vasingashandisirani dziviriro, hanzi STI iyoyo havazombotapuriri avo vavanenge vachisangana navo pabonde. So mukoma ndiyo nyaya iyi iripo. Zvino zvatakaudzwa zvose izvi nemunin'ina wangu handichazivivo kuti tozvifambisa sei. Murume wangu akangonditi secret iyi inokwanisa kuti netsei madii mangonyarara maregedza kuzotaura nezvayo nyaya iyi. Saka ndava kutya manje kuti zvino kana zvichinzi kana ukagara waudzwa nemunhu kuti nhingi uya zvaunomuona ndini ndakamuraya, zvine zvitoreva kutoti newe unenge watova nemweya wengozi unenge wava kutokuteverera. Saka ndava kutya kuti zvimwe kuda bamunini ava vachazotanga kunditeverera mhepo yavo ichinditeverera. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Ndichange ndichizoteverawo mucomment section. Please assist me because ndava kutotya even though ndisingambochioni chipoko chavo ivo bamunini, but ndava kungofila nervous at all the times. Dzimwe nguva tinoti husiku paya paya kana tava kunorara ndinotoprefera kuti ndinge ndichitorara ndakabatidza torch yefoni yangu just in case kana kuri kuzonzi magetsi akaenda, at least torch inozosara iri on. Saka please assist me, ndinofanira kuti ndinge ndichizoita sei zvazvadai. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Zvakango
ngoma hazo vedu we. So to all the single ladies out there, you need to come quickly nekuti pane vamwe mukoma vedu avo vauya vari kutsvakawo. Hanzi mukoma, inini I am one of those people who follow up your program so much. I am looking for the contact number for the lady who is saying she is looking for a partner. I am one of those who is looking for a partner. I lost my wife. This was in 2021. I am still single. I am in Zimbabwe. I am a Zimbabwean with 3 kids. My age is 59 years of age. So kana kuri kunzwa munenge muri single and searching kasikai kasikai munge muchiuya nekuti kana mukanonoka then vamwe vanobva vatouya paipai then vobva vatotorwa mukoma vedu ava. Saka uyai kuinbox kwangu then ndobva ndaku to me dzirai ma phone numbers avo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti iniwo ndakati ndabatwa nemweya weshaisano ndokubva ndazokumbira umwe mufesi wangu uyo wandinoshandidzana naye, but pari zvino mufesi uyu akazoenda zvake kuzimu mushure mekunge aona kuti ya life iko zvinozvi yamuhomera. So inini ndinoshandawo izvi zvekudeliver kuteke lot uye zvekare ndinombopota ndichiita zvemr d. So zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakabva ndazoendawo uku kwandakaenda ende ndakaenda kune vamwe sangoma vemuno muSouth Africa, but sangoma uyu ndisangoma wechikadzi. Ndakati ndasvika kuyakuya ndikabva ndazoti ndainge ndichida kuti ndinge ndichimbowachisa mufesi wangu uyu nekuda kwekuti tainge tanetsana because of my girlfriends. Ainge aine umwe girlfriend wake uyo waainge achidanana naye at the same time. Ndipo pandainge ndakateyawo ipapo ndichizviudza kuti uyu ndiye ainge achifanira kuti ange achizova munhu wangu, but anyway akabva azondidya because iye akabva azongoshandisa mari paya. Obviously munhu akagara ashandisirwa mari zvinonetsa kuti ange achizoramba. So akati ashandisa bag, then inini ndakazoti ndichienda kuyakuya ndikabva ndatoona kutoti mwena wangu wainge watotsindirwa kare. Ha, ndakabva ndarwadziwa. Zvinhu zvakadaro hazvisi zvinhu zvekuti ungakwanisa kuzozvidiscussa nemukadzi wako. Ndaiti kana ndiri mumba paya ndaingogara ndakasuwa ndiri zii ndichirwadziwa. Mudzimai achitoshamisika kuti kuchiko chiri kumboitika pana baba ava. Izvo ndainge ndichirwadziwa ndakabitirirwa. Mukuzonofunga ndopa ndakabva ndazoti demet, sezvo ndainge ndiina vamwe magogo vandainge ndichiziva. So magogo ava vainge vakambondibatsira because inini pandakatanga kuita zvinhu izvi ndainge ndichitoshandisa kunyange chilicense chefake. Saka ndakati ndazombosungwa ndo pandakabva ndazonzi nemwana wavo ndinge ndichizoya padeni pavo ndinge ndichizotaura namoms vacho. Saka moms vacho vakabva vazondipa mimwe mishonga iyo yandinoshandisa kusvika pari zvino. Mishonga iyoyo kunyange mupurisa akandimisa haazombowanika namukana wekuti ange achizombofunga kuti andibvunze license or anything. Tirototanga kutotaura dzimwe nyaya. It's like mushonga wacho wavakandipa ndeuya wekuti munhu waunenge uchitaura naye ange achingorivara kungokanganwa izvo zvaanenge achida kukubvunza. So mukoma, ndakabva ndazodzokera kwavari magogo vaya apo pandainge ndabatwa nemweya zvino, mweya weshaisano. Ndakabva ndavabudira pachena ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndiine friend yangu uyo ndainge anditorera chimoko changu. Saka ndainge ndichida kuti iye asazokwanisa kuwana mari yekuti ange achizoramba achidanana nacho chimoko cheche achichichengeta. So ndakabva ndazopiwa mafuta. Mafuta awa ndakanzi mafuta iwavo ndinofanira kuti ndinge ndichizomazora. Mushure mekunge ndamazora mafuta awa ndaifanira kuti friend yangu uyu ndinge ndichizomukumbira jaketi rake oro any chipfeko chake. Kana ndamukumbira chipfeko chake then ndobva ndazochipfeka paya, but ndakabva ndaona kuti ndinge ndichizomukumbira zvakaita kunge trouse zvinokwanisa kuzoti netsei. Ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizongomukumbira riri jacket. Ndakamirira mukoma kusvika rimwe zuva. Musi wacho iwoyo kwainge kuchitonhora. Ndikabva ndazotongomukumbira jacket paya. Mushure mekunge ndamukumbira jacket ndokubva andipa because ainge akatori kurura zvake akatorisa mubhuti remotikari. Ndakaritora jacket riya ndokubva ndaripfeka. So kupfeka kwandainge ndichitoita jacket riya riya ndiko kutodhakwisa kwandainge ndichitoita upenyu hwake. Ndakangoripfeka mukoma kwema minutes mashoma. So ndakazoti ndava kubuda ndava kuenda kudelivery ndikabva ndati iwe ndine mamwe marunnings angu andoda kuzorova. Saka iwe chisara nejaketi rako iri. Ndokubva ndatongorikurura paya nekuti ndainge ndichitoziva kutoti
ndainge ndatopedza kutoronga tsoro dzangu ndakabva ndamupa jaketi rake ndini uyo ndakatonanga kune chimwe chibhebhi changu icho chandainge ndichidanana nacho so iye akabva azotanga manje kudhakirwa nemadhiri akadhakirwa nemadhiri zvekuti akasvika pakundibvunzawo akanditi naiwe tararaone kuti life yangu yadhakwa sei ndodiko ndombosvika padheni here because iye ainge ava kuti ainge ava kupotawo achirota vekwavo vachimudza kuti dzoka kumba izvo yainge itori mweya mweya wenhamo ndiwo wainge uchiita sekunge unomurotesa vekwavo vachimuti dzoka kumba so ndakabva ndatongomupa that advice ndikabva ndati iwe kana kuri kunzi ndezvekwenyu zviri kukurotesa unofanira kuti unge uchidzokera kumba nekuti maybe kumba ikoko ndo kune pundutso yako saka akabva azodzokera mufesi uyu akati ari munzira mukoma handidi kukunyeperai izvi ndo zvandakabva ndazoita ari munzira kudaro ndakabva ndamhanya ndikabva ndadzokera kuna magogo vaya I don't think kuti vainge vatombosvika kana kumesina at that time pandakadzokera kwavari magogo vaya ndikabva ndavaudza kuti mufesi uyaya ndainge ndamuhwida zvino ainge ari munzira achidzokera kumusha vakabva vazotumidzira mhepo akabva azondifonera achingonosvika kumba achitondiudza kutoti ainge akarasa mari kamari ako kaainge achiti achizonosvika kumba mukuzonofamba kwaainge achazonoita at least anenge achishandisa mari iyoyo so mukoma ndiyo confession yangu iyo yandiinayo ndinoda kureurura kuti ndakabatwa nemweya weshayisano mushure mekunge ndabatwa nemweya ikoyo then mufesi uyu ndikabva ndazomuganyira nanhasi uno chimoko ichocho ndini ndinomhanya nacho because icho chingori nebasa nemari aiwa ndinochichengeta bo ende ndicho chandinototi second wife yangu ende ndiri kutotarisira kuti chinotofanira kuti chinge chichizondizvarira mwana because of the way that I am taking care of her ndinokumbirawo kuti kana mukazoposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo ndichange ndichizoteererawo mucomment section hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi ndakabatwa nemweya weshayisano naimi kwazvazvakangoma hazvo veduwe kungobatwa nemweya weshayisano hanzi pananga ndakatopfeka jaketi rake ipapo painge patori nezvinhu zvainge zvichitoitika strange things indeed they do happen in this world pakaipa shamwari idzi zvakangoma hazvo veduwe hanzi tairwira girlfriend ende nanhasi uno girlfriend iyoyo ndo yandiri kutodanana nayo apa mufesi wangu ari kutambudzika ari kuzimuko pakaipa uye zvekare ndine chiziviso it is about mukoma vedu vayavaya vatakati vanofanira kuti vange vachienda kumusha saka mari yacho haisati yakwana vedare kune avo vari kuda kubatsira you can come to my inbox so far mari ingoripo ndiyoyo 1.4 apa vari kufanira kuti kana vazosvika ikoko vange vachizofamba semunhu ari kurwara saka kune avo vanenge vachida kuita madonations you can come to my inbox